Right, muri yeZimbabwe makadi kuma timu nenyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Hanzi gumbo ndimarase. Ndinenge ndiri kumbofamba ndichimbobata nyaya dzatinenge tiri kubata tikida kunzwa kuti ko zviri kumbofamba sei. Mukatarisa panapa ndina baba naamai varipo vairi. Baba naamai ava ndakagumisira kusangana navo kwamadzibaba no rest ku South Park muguta reHarare panonzi pamagetsi apo ndo pandakagumisira kutaura navo vari kubatsirwa ipapo. Nyaya yavo yavakanga vari kubatsirwa inyaya yekuti baba vakanga vari kuchema vachiti inini kubva pandakatora mudzimai uyu mumba menge musisina motoba. Mubedroom menge musisina chiri kuitwa banda ingova murume kungopfeka trouser chete wekungofamba nichingonzi ndiri murume. Saka nhasi ndoda kutora mukana wekuti ndinge ndichitaura nawo ndinzwe kuti kubva pawakabatsirwa namadzibaba no rest pane here change, pane zvakaitika here pamwe chete naamai ndichikurukura nawo. Baba makadi zvenyu? Tofara musimbere baba. Tinofara baba. Right, ndege nditange nemi baba. Ndoda kuti munditsanangudzire kuti ngatitarisei mabva kwamadzibaba no rest mabatsirwa paya masvika kunoku chii chakaitika? Ndopa kutenda kwazvo nemufaro wanawo nhasi. Ndikufara chose nekuti moto mumba mangu wavemo. Alright. Zvokuti aiwa ndingatopinda mumabhawa akasiyana ndichitobuda imomo chinzi ndiri baba ndakabata koti rangu ndakananga pamba pangu. Right. Nekuti moto wacho muzhinji. Alright. Zvokuti kana ndakutamba namai mwana aiwa kutamba madiro 4 times nechitoora kutopinda mu7 chaimo but zvinenge zvingasoramba une semunhu wenyamawo. Alright. But ndakasimba ndikufa kutenda chaizvo. Anditika kuna madzibaba no rest wakandibatsira singa. Aiwa, ndinotenda zvikuru kana imimi muri kutaura nemuromo wenyu mega pajekere muri yeZimbabwe ichikuonai. Right, regai ndimbonzwe kuna amai. Right, amai makadi zvenyu? Tripeni makadiyo. Tinofara. Right, ndikuda kuti munditauriro imimi nekuti ndiri kurangarira paya makanga muri kuchema imimi. Muchiti moto muchiti baba vari kutyoro kodzero dzangu inini semunhu kadzi mumba umu. Saka pari zvino zvakamira sei? Pari zvino ndiri kufara muri yeZimbabwe. Pari zvino ndiri kufara mumba mangu mune mufaro wakadarikidza wakanyanyisa. Mino ndozvitsanangura ndichiti kudii muri yeZimbabwe. Ndakabatsirwa namadzibaba no rest. Handizivi kuti ndinofara ndichiita sei. Mumba mangu chaimo ndine murandarume maane bonde. Ndakunyatsonzwa kuti ndiri mukadzi wochero ndichifamba ndichibva kana kutsvaga muriwo chaiko. Ndakaitirwa nyasha, ndakawanirwa nyasha kwamadzibaba no rest. Ndinotenda muri yeZimbabwe. Handizivi kuti ndinotsanangura ndichiti kudii. Kune vane matambudziko ava akasiyana. Mukaenda kwamadzibaba no rest aiwa anofunga dambudziko renyu rinopera. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka muchinyatsa kuzvitarisa izvozvi baba ishuwa here kuti kuma4 ikoko kuma4 ari kusvika? Aiwa kuma4 3 aiwa baba aiwa vachitoziva kuti aiwa ndakuenda kuna madhamu. Ndinofara zvikuru. Ndinotenda zvikuru muri yeZimbabwe zvandakaitirwa namadzibaba no rest. Aiwa ndinotenda kune vane matambudziko akasiyana epai akasiyana. Aiwa kunonzwa mazvikokota ikokoko. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka imba yenyu makaitarisa imimi haisisina zviri kunetsa? Mukati memba yangu zviri kunetsa pari zvino hapana. Zviri kunetsa hapana. Kana vabereki vangu ndiri munhu anga akabvisirwa zvikuru chaizvo but pari zvino mufaro chete. Alright. Aiwa mufaro ihepi mumba. Aiwa, tinotenda. Rega nditore mashoko ekugumisira kubva kuna baba. Mungawo mune mashoko api amuri kuda kutaura ekugumisira tikibva zvedu panapa? Aiwa, inini mashoko angu ekugumisira ndekuti ndotenda madzibaba no rest basa ravanobata. Ndakafamba matirimana akasiyana akawanda ndichida kutsvaga rubatsiro but ndakakoniwa. Asi kuna madzibaba no rest aiwa zvangu zvakanaka. Ndikuita kutenda ndikushayiwa kuti ndofara kusvika papi chaipo. Alright. Zvokuti aiwa mai mwana ndikubata machikeni akawanda. Right, muri yeZimbabwe ndinotenda zvikuru. Ndinonzi DJ T1. Ndinodaira kuti ndicharamba ndichikupai nyaya dzinenge dzichibatwa namadzibaba no rest. Pane zvimwe zvinhu zvanoda kukuudzai zvamunoti imimi hazviitike. Asi zvinhu izvozvo zvinenge zvichitodini zvichitoitika. Munhu ane dambudziko ndiwe. Ukateerera kuti umwe munhu anotaura kuti kudii zvazonzi kudii zvazvako asi dambudziko ndirako. Munoziva kuti panotaurwa nyaya tinenge takawanda. Asi kana iwe uchinge wabva pane vanhu vakawanda enda wega undofunge kuti inini ndine dambudziko.
woona zvekuita. Thank you very much. Musakanganwe ku subscribe pa channel yedu Teach Catch MTV. Tinokutendai vatsigiri, tinodada nemi, ndimi vanhu vacho. Thank you so much. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver.